achindituka izvo patabva kunongo akaita noise panapa akandituka ini pamba ndototiza nokuda kugadzika asi yezvinezvo ari kufamba achindituka pese panenge ndiri achindituka ko ngaende kugara akanyarara akatadza kurara musi watabva kunongo musi wesanda ndirika kurara mumba machimo achindituka pafoni ndimubvunzeni andikumba here anenge achida bondeka aiwa akabondeka iyeyo handiti one mamboka iye ndiye akatanga nazvo bonde racho airiramba aindipa mari yekuenda kuti azienda kunovava vanotengesa miri vaya ndidika ndikati vanotengesa miri hazviita ndiende ikoko bheta ndirori murikuona pakurora pacho haachada futi murikuona saka iye anoda paanoda iye bonde panenge nchida inini haadi kwechipiri mapurisa ache anoti mapurisa vanhu vake ndiandino mapepa jumba rikadai so pese panoenda kumapurisa ndosvika ndobva ndavhariwa iye ogara ndichikomba pamba pangu mubvunzeti haana kutongwa ina magistrate vadharweni ndamuwana anochikomba kaviri kezi muno pano vanotandira pakati pousiku na1 here pamba usiku parima ndokuvawana ndichitora manext door yamone zviri kuita nhasi unondoti nini andaneta nozvazvo akandipisa akandidhonza kanoverengeka kunhengo yangu andirika kundisungisa hakusiko nhamo nomapurisa nhasi akuuya munoma nditi nokugona kutaura ini ndikanyarara ndi akuti ndikumudzinga pamba pari kurara date izvo zvindomaaudio hopo yekutoti iwe uchatidza yanenge anayo yandinayo patabva akatondituka munhu arikutaura kuti Mururazukuru wacho arikutaura anditi iye akatiza akasiko kutanga anoti kana asvika nguva ineyo zvichene varume vanotoverengeka vamwe ndovaziva asi handizokwanisa kuvapomera zvangu ndozviripo anotaurana navo vaenda kunzwi chigumo nasingakuzivi ndiye akatanga kundiziva waenda kuchiguma ngeke naimamwana mamuri kupi 3 months aripo ikoke mamuri kupi anodzoka nandaenda kutsvaga mari nhasi uno ndikamuti inini haufaniri kuenda usinaita sei usina kundiudza akangosimuka nhingi anza dzake vabvunzeti havanotaura here timira ituye ikoko akati handiteerere umwe munhu ndobva aenda ikoko nhasi uno kana abhohana nozvikomba zvezve ndopaanodzoka futi kupi unongo angagara pamba pangu pepe paanouya kuti nevanhu usiku inini ndiri kubasa kwaari kutaura kanga achiti handinogomba inini kunangaradza handinogomba ndiri asi totoshandiwa mukiremu wangu nhasi ndikayano 500 anoitambira ndikayano $20 anzi waenda kupa mahuri mari yekunochitorokoza ikagazetiwa nayo nohurumende here yekuchitorokoza yekuti mazuva ese tofana kuyano 500 kana 2000 mazuva ese otenga kuti grocery fees yemumbo ndobvaritakurarese nana kuchiguma kukaitano koonga manje ezvinezvo rapera manje akuchitsvaga futi kokujekenyedza futi kuti aite awana saka izvozvo zvikundishungurudza pamusoro pezvo zvanenge achindituka te mapurisa vakati isusa nenda nemuende kwamangu audio yake akandituka maimanje baabva kunongo ndikaenda kumapurisa zvanzi muende kopedzerana futi pamamba asati mapedzerana ndikamuendera kumapurisa manje so kuti kutobva kwaaitotanoa foni yanga ino munhu wanga anayo akatanga kuti chichidaiwa zvanziwe dhotiwe ipamuridzoti ofoni ndapiwa foni inini zvikanzi mari yopanapapa yawakatora herendi ukaisa kupi kuita basa rokuja noziburira rako raonaro ikoko zoko akatanga kundinyangadzira zvimwe zvingatomboita papa inini ndingotendera ndingoti zvavaya sei izvozvo mari yacho yaari kutaura iyoyo kuti ndikaja iyoyo akasiya atswanya nhingi grasi pano chifrench door nodedlock rere ndobva ndatora ndikati apachagara munhu beta ndichitora mari iyo ndifitire glasi reno bedrock nyowani rinomakiya akutaura ndiri kumukira ndo zviripo pari zvino saa ndinogodya mari ndinotomba iyeyo mubvunze kuti pamari yandisingamupe pana vakadzi vese ndiani anogara ano 10,000 muhomwe yekuti nindabva nomaruku ndomupa ogara naye muhomwe ndichitora mari ye ndichititi wake pana vakadzi vese akambobata 10,000 yekupiwa muhoko muhomwe but uyu mubvunze mari yaakabata muhomwe yandinobva naye kurikowa ndikaya nodhora no 20 US nhasi nini ndashaya mari ndobva ndanzi ndapa kumahure ini ndashaya vana ava ngaenda kugara novana paomba kwete kutuka inini pamba paka ndikataura kuti apauye mumwe murume asina kuvaka paomba pamba povana
andiri muridzi ndodzipa dzinofana kugara asi kwete kuti iye awane mukana wokuti varume vake vauye ipapo ndozvandikarambira chitengi pese apa pataigara pandirika munhu wokutoti aigara pamba but pandikanaona kuti ndikumbata haunozvikomba but pati achada kugara pamba nditi pandikati ngaachibva noti iwewe kana uchida hurira uri pamba pachiko koyo kana wakuenda kohurira kwaitano wabva ikoke oti hanzi ndakiwa imba iyo wabuda wega wazvinzwa zvaataura ndati wazvinzwa iwe ndogara pamba novana aona kuti handimuperi mari yacho iyo vana vacho ari pamba ipapo sezvangandichiita mama inini murume uzvuzvari kutaura ndikuzvinzwa bati inini handichada kushandisa ndosaka ndasiya vana ndikati mudhuri weimba ndowati kukweshera nokuti akatengesa stendi ye4000 achidya nomwe mukadzi eko zvino zvaitototengesa iyoyo aenda kuti kudya neuyu saka inini handiti hapana changu ipapo nekuchikonzero chokuti ari kuti ndianoshandewo hapana chakototika chauri kushanda inini sezvo inini takarorana naye uyu asinochanacho ndiri kutoita ushungu wokuti vana ava vazovanobereka ingawanzienda mugara kumba ndinogara asi kana asingauye nechikafu achida zvinondirwadzisa inini ndinokuda chendotsvaga mari kuti ndikudete ndemuzvikudzeka pa15 years vari kutaura kuti ndikakuya ndakangani nechikonzero chei nekuti nemusingoenda ne15 years kuchiguma ndikatanga kuziva guru rapera iwe unoenda kubasa semurume ati kuchengeta panenge pasina mari mari unoida rini pamwe izvezvi munhu aende kuona mumba muri kunzi ndinekupa mari unoda mari inini inini pamwedzi ndinoda mari yekuti inini ndinowana kurarama nemwana unoda mari pamwedzi handizokwanisa hangu kuikomenda asi ndikaona munhu asisino basa nevana ndinoda mari pamwedzi handisati ndoicalculate. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Ini ndinoda mari ndati murume uyu anezidanja ndikatenga kune dhambu kune mugodi wakachera mari yacho inenge tienda kuwana mari. Unoda mari ini ndoda chero mari yavanikoera adzinoda chero vakauya ne$20 ndinoita chero vakauya nemari bhaji ava vakataura kuti iwewe nezvako zvapera nekuti inini ndane mukasi unomuda zvakuva murume wako kumuda chii asikura newe nawe wasikura naye ndikapedza gore ripi rororerautara gore pane gore ipapa ukaita bonde rini naye ukaita bonde rini naye pano 2 months kubva zvaaenda kupesa panenge achidya chibonde kana pasina aiwa iye anga asipo ka pamba anga asipo anga ari kuchiguma paakauya pamupa recepsi yake paakauya tikaonana namunomu akatenda kuti tionane idare takasvika pakunzi natisiwe endai motanga matesti iwa nemukadzi wake vakatiza hwerava auya zvakanaka ishe muri kuona mari yanga achiti 1000 ye mari yanga achiti 1000 ye ndikaikwereta mushure mumwe mbi yangu aita chihwere chopabonde chokuafekta mwana ushu andireka inini wacho ininika ndikazorapiwa ndichinzi unogona kuzochiita kukaranda
ndo mari yandikakwereta ndichiti nini ndakubatisa stendi yangu ndirapise mukazi ari kukaranda yeye ora ndikataure mwana wako 1000 yese yokwereterwa nauyoyo munhu tirapa $6 timonyara titaure tisu zapa muri kubvapana pamurikuenda titaura nyaya murikuenda kufunga pa ine ndikuenda mawangu asava manje maninye yekuti makukiya dhoka chitiwe aiwa chiteerera iwo chinokesere panapa ine kesi enda nawo kumba koona kuti mwana asiwa kumba pasikasaida chipokota simuke mini unoenda kuti mukadzi asiwa pamba nevana vake Não pode.